munhu uyu kauyu unobhohwa, hana mota, hana bhasikoro. Pano nditi he uya tisangane. Ndosangana nemunhu asina mota, zvinonyadzisa izvozvo. Manje izvozvo anenge asina kana kumbopfeka zvakanaka. Halo. Hai swiri. Mushe zviri sei? Bo. Wauya. Ewe. Uya. Iwe handiti ndakakutaura zvandiri kuda. Zvese zvandiri kuda ndakakuudzawo. Chingoti ga chinyanya asi zvinonyadzisa kutaura. Ndakati chikwe iwe. Saka iwe wakuita basa rokukanganwa zvandiri chikwe. Autorina kana mari yacho? Hauna? Mari ndogoshaya mari nei? Unogoti wagoshaya mari nei kuita zvese? Koma Zilimu. Yes. Muri sei? Bozo kuti. Ko ndakona kubva kure uku. Muri kufamba muri mota yachifamba panze. Mukuita sei? Wangoida ndimufambise pai? Mupinzewo kamoto. Aiwa, ndimupinza mota, ane mota. Aiwa kanyi mufamba imese mota yenyu mese. Aiwa. Unoziva kuti munhu uyu kauyu ndikashaya kumudzidzisa kuti anofanirwa kutenga yake mota dzichiita convoy kudai. Anogara aikungofunga kuti mota yangu ndeyati mutakure iwe. Aiwa, akazvijaira zvokufamba netsoka, ngaafambe netsoka akazvijaira. Aiwa. Ndaitadze. Aiwa, ngaafambe, famba mufana, famba ndiya. Famba hande.